pamusoroi vana baba nana mai vose vari pano. Izvozvi vandatarisa mbuya izvozvi ndo banda kunyatsowa ndikugwadziwa. Nditarire ndakatarisa uko. Ndakaziva mbuya through vanonzi deputy headmistress Charavani. Ndo vakandifonera. Vakati kuno kune mhuri inogara mudzimba dzematanda. Ndikati muZimbabwe zvigoitika zvinhu zvakadero here? Ndobva vanditumira mapikicha. Avapo pano deputy vava. Rangu kazhinji vamwe vanotitevera pamafacebook. Towanzo kuvakira dzimba vanhu vari less privileged around Zimbabwe. Hatichuzi kuti masvingo chete kana kuti kudi chibva kwagutuko. Asi muno machivi ndofunga misha yataita yakwana kuita pano nekwana davira uko. Ndobva ndabofunga kuti ndoinda here kana kuti kwete. Handimozviona. Ndikati mataura here neprotocol because kazhinji tinokoshesa protocol. Ndobva kansela tiza ndisi kuti vari pano here kuti havapo. Varipo? Alright. Ndobva vanditi huyai. Ndobva taitwa mazvati ndinoitwa zvese protocol. Tasvika pano ndikati ko vanhu avanogogara mumapango zvaita sei? Sekuziva kwavanhu vazhinji panapa hama dzavo dziripo dzekwamai nedzekwababa. Ndoda kudzitiwo ndinodzigamuchira nemufaro wakanaka chaizvo. Ina handina wandinosvora. Chekutanga chatakabvunza tikati ko hama dzavo dziripi? Ndo mubvunzo wokutanga nekuti taida kuhwisisa. Vana sabhuku varipo tikaona kuti alright marelationships apa akamira so. Tikati hatingaregi vanhu vachigara semagarira vari kuita mumapango. Vese sekuru nambuya Baba Ruva namai Ruva nevana vaigara imba yanga iri apa pane mabhodhapo. Saka taisa vhidhiyo yedu kuna anonzi mashemarienzi vacho paFacebook. Takaona vanhu vazhinji vachiti toda kuisa mabheke 4 mwe akati mabheke akati mwe mabheke akati. Zvatambotaura zviya kuti vanhu vanenge vada kuziva kuti hama dziripi. Neniwo ndakatombozvitsvaga. Makabva kupi zvakafamba sei. Tikahwa history yekuti vakamboenda kumberengwa vakamboenda kumandamakwe ndo dzandakanyanya kubata. Izvozvi kutaura kwatatiita dai gwagusiri kugwere. Ndaida kutomboenda kumusha kwana mai Ruva tindokuonawo mozviona manje kuti ikoko kunotoriwo nenjodzi dzakaitika dzekuti havasati vatoenda kundobata maoko munhu wakavarera. Saka tauya pano takatanga tichitoda kungoita 2 rooms chete. Ndobva vanhu vati kwete nekuti sitoita zvokutamba tichiita morari. Vanhu vakazvifara vakati tafarira mhuri yana Baba Ruva. Mbuya vaitamba sikamboiti saki vanhu vawane zvinhu. Hakuna vedu wemunhu wakanzi bhadhara. Ini pandiri handina mari. Asi munhu asununguka moyo wake ndiye waibvisa bheki, ndiye waibvisa zvitina chaizvo zvakatotengwa mikonde nevamwe vanhu kuti indobvisa 100 uyo ndobvisa 1000 uyo ndobvisa zvakati. Nokuhaya kuti mota inge ichiuya pano. Ndoda kutenda zvakare mwe murume anonzi Chinoda wemachivi. Wakawanika achiuya kuno nguva dzose Chinoda wacho iyeye. Then tobva ipapo toenda pane yamunoona sekitchen iyo ndo yakazonzi ngavaitigwe kitchen. Kumamwe maprogram atinosimboita tinombosiita ari maraundi kitchen. Ndo vatazoona kuti maraundi anotitorera futi nguva isu tiri pabasa. Ngatitei yakata fokoni. Ndobva kwazoitawo futi mumwe munhu akabva ati aiwa inini ndoda kuti pamushamba pasara pane toilet. Mind you vanhu ava hasi munhu 1. Vanhu vakasiyana vaiita kuti toda kuita group tivake toilet, toda kuita chakati tivake chakati. Kwazoita vamwe vanhu vakabva vanomira pamugodhi. Zvisine pakazobatwa dombo zvichoti taizotasira kuti pamberi apo tigozozvigadzirisavo. Ndobva pabva ipapo mogonaona pano pane huku. Kune vamwewo vakamira vakati pamusha hapangagari pasina chinhu ngavachiwanawo zvipfuyo. Handiti ndobva paitwa huku tikati aiwa vanhu vari apa koti sekuru mbuya Baba Ruva mai Ruva Kivi naRuva. Ndobva tati mumwe nemumwe huku yake dzabereka utozwa kuti sekuru ane huku 4 iyi mbuya ane huku 7 vane chakati. Asi sanga tisingakurudziri kuti vange vachiti vakapuwa huku dziya votourayawo ipapo. Sezvo iri program yekuti tangatasa kuti vainde mberi vasazopemha mumaraini umu. Nekuti hatitarisi kuti tadaro tabatsira munhu odzokera surezve kwatamubvisa. Ndo zvanga zviri donzvo iroro ranga rakanyanya kunangana nepano. Unfortunately imwe yacho yakambondliwa nechikovo nditori pano kuzasi ukoko. Then mbudzi dzamunoona vamwe vanogona kuti vana mai Ruva nana Baba Ruva vaita mari isingaiti. Iprogram zvakare yakabva yatangwa nemashemarienzi. Vakati toda kuti vaitewo mbudzi idzi asi zvatoda kuti vaite. Toda kuti initially inini ndindaiziva kuti mbudzi dzanga dziri dzani. Ini ndobva ndati no.
ukaita sezvizvi mona ukagara nevanhu kana kushanda nevanhu ukati mbudzi ndedzasekuru avo, sekuru avo unogona kusadya nyama yeyo kana kuti unogona kusabata chinhu ichocho. Ini ndokuuya ndokuvashiyanisa munhu nemunhu yake ndikati sekuru mbudzi iyi, baba Ruva mbudzi iyi, mai Ruva mbudzi iyi, gogo mbudzi iyi. Nekuti ndaziva kuti pakanzi munhu akamira nembudzi ine musita make, kana kune mumwe unoda kuuraya yemumwe hakuna uchadii uchaenda kundovhiya yemumwe, nekuti mumwe nemumwe une uchiprotekta chipfuyo chake. Ndo maitiro andakazviita izvozvo zvese nekupi nekuhuku. Tichiti tapedza programu yedu totoinda nekuti mugodhi ndo wakauri wekupedzisira ukatombobatwa mvura ndobva wazonzi waoma, tikati tichapagadzirisa. Ndo sekuru pavakatanga kuita mota ranga rakakura riri pauru apa, amaititarisa mota iro ranga rakakura. Saka ndobva pekutanga tamboti akuda kapundu, ndobva tazoti tichiri papo zvakare mbuya vava vasina chitupa, ndobva tafambira zvitupa nemabhepi including sabhuku nasekuru avo vari apa apapo. Ndobva takafamba taiuya pano kana 4 am tomukira, nekuti sitaifunga kuti kakuzvitupa komukirwa. Toinda kuya ndobva wasvika kuya kwana registrar akati maiwe zvitupa zvakareshewa chasekuru ndokutanga kugadzirwa. Mbuya vava vasitorina chitupa zvachose ipapo vachiti chakarashika. Ndokubva vasitanga kutoswa chitupa kuitira kuti baba Ruva vava vasitorina birth certificate, vawane birth certificate. Vana baba Ruva kureva kuti pari zvino vasati vane mabirth certificate, nekuti hatichigasisa kuti ava vakawana birth certificate vana vavo ndokuti vazowana chibirthiwo. Saka baba Ruva ndokuzobudirira ndokutora chitupa tichibatsigwa nasabhuku na ava ndokuwanzokuvakanganwa kuti vanonzi vani vane heti yeblue, ndo vataifamba navo nekombi. Kombi iyoyo atikuta nezvayo takaipuhwa mahara nemunhu unonzi chinoda unoita zvetransportation machivi, tichifamba for free. Handidi kureva nhema, petrol chitidirwa naMashemarians like I said kuti handina mari, saka vaitidirira toinda kuya todzoka todzosa vanhu kuitira mangwana pasazowanikwa pachita mweya wegodo kuti vanhu ava dzambinga havana chunhu. Vanhu ava taivapemhera tiri pafrandi ini. Tochibvapo zvitupa zvabuda tikati ndofunga ini rangu radii ndapedza. Pakamboita mbiri yekunzi vanoda kunzi vachati, vanoda kunzi vachati. Ini ndikatombomea chiti mogozochata sei musina mabirth certificate, ngatitange tagadzisa sure. Uyezve zvimwe zvinhu ndofunga vana sabhuku vaizviziva. Tikati kumusha kwacho ikoko baba Ruva vacho vakamborora here, ndoti kutanga chatoda kuti tiwizise. Saka ndobva zvambomiswa zvakadero. Asi tichiri ipapo sekuru ndo pavaigwara paitwa zvitupa zvese izvi. Ndobva taenda navo kuchipatara kwachivi. Kuchipatara ndokupuhwa mapiritsi avakapuhwa, ndobva mota ravo raputika. Asi rakanonokegwa vakagara manthi. Ndaifanira kunge tabva kunoku mwedziwo ndokuti tatapedza zvekuno. Mashemarians akavaka musha vakandibhega kuti tokumbira ugare ikoko upepe sekuru. Ndikati mozere kuti ini ndechida kuti ndinde kumwe ndindoshanda kuti kuti niwo ndine marenti andida kuti ndibhadhare, ndine zvimwe zvinhu zvandofanira kuitawo pane kuti ndirambe ndiri paproject imwe. Vanhu ndokubatana vakatiti iwoka pari zvino tombokubatsira kukubhadhara rendi yako uye nepeturu yekuti uinde nekuti taikwira everyday kwire dzake masikati ega ega tainga tiri pachivi. Vanhu vose even chikafu nemishonga vanhu vakazvitenga. Sekuru vakapora vakabuda ndikafarawo. Ndazototi chiregai tidii timbozama kuti baba Ruva timbondovaona tonoti vanhu vakava vari sei patikabva kune imwe project. Ndofunga pane tsekwende vanhu vanodziziva dzakamboitika dzembudzi. Ndobva ndati no solution yekuti baba Ruva timbovabvisa musituation yavari right now, nekuti kavasiya panapa vanogona kuzodhistroya zvimwe zvinhu. Ndobva tadisa ini ndakamira, ndobva ndadecida kuti baba Ruva ndavaende kubasa. Vakambenge vambowana mamwe mabasa 3 eMashemarians. Ndobva ndaona kuti no, vakaenda kumabasa eMashemarians vanozovagona here baba Ruva. Ndochekutanga kwete kuti ndiri kuvashora, handizvo, asi munhu une munhu wake unomugonawo. Ndobva ndati ngavagada, handina kuvaindisa ikoko. Ndobva ndambouya ndikambovatora mumwe musi wekutanga tapesana baba Ruva vacho handisi kuziva kuti vari papi panapa. Titiri uri hwese natsuro nakatsande kudai. Ndobva vandizvenga vakanditenga tikavata apa pamota tichirohwa nechando ndichigugudzira mbuya. Ndoti mbuya munhu waindepi? Ndo pahwindo tikutsvaga baba Ruva ngavauye tine project yekulowa kweri. Tikati ngavauye tinde navo then neimwe futi yekuzvombi. Tikati baba Ruva ndofunga vakavhunduka zekuti simu vanovhunduka osisishira handisi zangu kuti vanovhundukei. Ndobva funga vakationa nekuti takazvitasa chipi handina mbohwa vachindira kuenda kuchipatara vaingoti ndinongozviita. Ndobva tangodii tobva tavasiya vakadero pavakagwara musha wese nedzibwa
mari dzose dzekuendesa transport nechii taitaura nasabhuku zvavataura vakati vapora tikatofara tikazvakanaka. Hapana kupera mazuva zvikanzi mutwinzi wambuya wauya asi mbuya havasi kuwa zvakanaka. Kati vaonei vanhu vatakaisa zvakare kuchipatara. Unoona manje kana uri kubasa vanhu vakaramba vachiti chipatara unongofunga kuti vanhu vari kunaka ndokudzokera kuchipatara kwa chichikuitika. Sai ipapo ndakuhwisisa kuti ko mbuya zve fulu here kana kuti amakumbo. Indakambofunga kuti pamakumbo avo aya vaifamba vachikambaira ava wesi. Ndobva ndatonzwa kuti havachatotauri. Kati mbuya vatota serious zvekudero here. Ndichifonera nasabhuku vakatoti vandoda kutogwa neprivate car. Tikahayazve mota through chinoda uya tikati ndio wandaziva machiva nokwasa kutibatsira nekuti dzimwe mota nonga dzaigombe kwazotakura kana munhu wadi wagwarisa. Ndobva ndabvunza vachinoda anasabhukwazi tikati imi mbuya vagombegwa zvokudere chii chanyatsa kuitika bhozi vabudisigwe muchipatara kana vasingarwi zvakanaka kuitira kuti kune mwana wafunga kuti mbuya hana kurapiswa. Baba Ruva vamunoona ivava ndini ndaitota teki kati Baba Ruva mai vagwara ngapatumigwe chi mari dzemushonga. Mari yange isiri yangu, mari yese yakashandwa naBaba Ruva yakachengeta vanhu vanga vari pana kubva kuchikafu nemishonga netransportation yose yairi mari yepeyandi yaBaba Ruva. Tati vanhu vazvizive izvozvo kuitira mangwana. Handiti saka zvadero zvikanzi kozodiwa chikafu tobva tati futi chikafu ngachindotogwa. Kune 3 mavideos atisina kuzodocumenta akaita seiwayo. Totozonzwa kuti mbuya havachatauri, mbuya havachadai, havachatondi. Ndikati kushanyanya kuita sei. Ndobva tazonzi mbuya varequesta kuti ndoda kuona Baba Ruva. Ndobva tatodiscussa nemurungu ndokutomuudza kati ndozvanzi zvavako kupi. Baba Ruva vayati kati kuti tivakwidze uko kwataatiri bhasi togona kuvatsvakira mari. Vanozoziva here kuti vakabva umopinda muHarare. Vakapinda muHarare vanozoziva here kuti ndofamba sei kubva kuna 40 kuti vaende kuMbare kana kuti kuMbudzi vandobata mabhazi ekuti vauye kuzona mai vavo vati vanoda kuvaona Baba Ruva. Takatambura nditi kureverai nhema. Vamwe vanhu havazvizivi. Ndati ndizvitaure nekuti ndakafila sekuti zvozoita sekuti pamwe indairambidzwawo Baba Ruva kuuya pamwe pavakanzi vauye. Ndodambudzo ratakanyanya kusangana naro iroro rokuti takaona kuti tikavaisa zvemubhazi vakarashika zvichaitika vanhu mangwana zvavanga vasingazofungiri zvokuti Baba Ruva vadai vakarashika ngade ndisiri pano. Hambozviona Harare havaizivi. Mamutoko chaimo machoni havamuzivi. Ndikati ini Baba Ruva ndakafonera sabhuku ndikati Baba Ruva sabhuku ina ndiri kureverai nhema. Baba Ruva ndakavatora pamba nemota tikakuudzai. Harare havangamboizivi enda handizivi kuti ndingaudzani. Ini kuti tipuwe mapetu time tinopuwa according ndokunga anoshanda kumabasa emunozviziva mese. Haungoiti zvawada. Handimozviona. Unotomirira kuti murungu akupe zvinhu kuti ndo zvawakuita. Saka takaramba taanani nasabhuku namai mutwinzi kuti ndo zviripo. Mai Grey vakazotitumirawo mapicture akatitumira. Kati situation iripo haichaiti. Ndobva tapusha back mazuva ndikati Baba Ruva handei kumba. Nekuti apa Wednesday ataida kuinda hatichabvi pano Wednesday. Ndokuti haifana kubva Wednesday pabasa. Ndobva tataura nemurungu ndobva tataura nainspector tokupusha mazuva edu. Akatenda. Anzwa kuti tiri kumudembetera kuti tokumbirisawo uye ungoona mudhuri wedu musi wemuvhuro. Akabvuma. Akauya akaona musi wevhuro. Tikasimuka rotovira. Ndokuvatira muHarare Tuesday ndokubva chizoya kuna takazosvika usiku. Tichiri ipapo tibabate kuti patakasvika nawo usiku Baba Ruva. Ndoda kuti ndiudze vanhu vese vachizviwa. Hakuna kuti Baba Ruva vakasvika vakaposhegwa pamba pavo. Hazvisizvo. Patakasvika pano kunzvimbo tati takapuwa magifts kana kuti zvipo zvenzungu nechii. Ndobva ndati kune vanhu vedu vese timu yedu kati zvinhu izvi pane kuti titore tine nazvo kudzimba dzedu. Kwandiona sekuti pamwe havana mbeu havana chii. Ndi Baba Ruva. Tobva tavapa masaga ose ezvinhu zviya. Ndikachitorai apa kana moda kuchengeta mbeu mochengeta kana moda kudla mondodla. Ndobva tasiya masaga aya. Chisina kuzivikanwa nevamwe vanhu. Uye chandisina kusiya ndataura ndechekuti pei yawo Baba Ruva yange yasara kuzvinhu zvese ndataura izvi ndandavapa. Vakuti mai vazoita wese asi ndonzwa sekuti ndonga papei yavo iyoyo vakazotengawo mapamba. Ndakatozoudzwa zuro nemazowe nechii. Ndikati zvakanaka zvese. Bho zvinhu zvedu zvese zvinenge zviri pajekerere. Asi tiri ipapo ndinongoti mbuya ndakavaonawo zveshuwa pa last Tuesday iyoyi yatatiri. Ndikaona kuti situation yavo yange isingachaiti. Ndikati Baba Ruva hamungaendi kubasa. Baba Ruva basa vakurifarira vakakonakidza. Vanondibhega every day ndoda kudzoka kubasa. Ndikati hazvigoni kuti muye kubasa. Mai vachigwara sarai kumba muone kuti muonerane pamwe chete nemusha nekuti kuna zvimwe zvinhu zvisingadi ini zvinoda vanhu vemusha chete zvisingambopinzini kana zvachose. Saka ndo zvandakavaita vakasara.
Saka nesituation yatiri ne ndichingotaura zvakare ndakambozvitaura mawedzi iwaya kuti Baba Ruva handina kuvadzinga basa ringatofamba muno mamaudzi kuti Baba Ruva vakadzingiwa basa vakatambuskawo. Ini ndoda kupupura Baba Ruva havana kutisvodedza kumudzi. Ndochokwadi. Ndakashanda navo zvakanaka. Tichibva pano zvinhu zvose zvapera maita zvamunenge maita kana vachida kudzoka ndiri pano chitaura. Vachida kudzoka uye mawirirana semhuri nekuti handizoti kuti mangwana sozonzi wakatogwa bhaibhinya. Vanongodzoka kwatiri tinovatambira nemaoko ose kuti vanga vachichengeta mhuri yavo, asi kana mati ngavagare pamba vasaenda kubasa zvese futi tinozvitambira. Saka nangoti pange pari clear ipapo kuti isusu help yedu haichauyi through kubhega vanhu kuti tokumbira chakati. The only person anokwanisa kuti anga achibatsira mhuri ndi Baba Ruva vachishandira mhuri yavo. Kuramba uchipa munhu chunhu hakubviri. Saka naiwaya ndinoti mbuya Varuva zororai murugare, makagwawo kugwa kakanaka, makasiya mhuri yenyu iri pamusha wakanaka. Tichitarisirawo kuti zvinhu zvichasara pano, vanhu vachasara pano, muchasarawo zvakanaka. Ndofunga ndo mashoko angu andinangoti achitenda ana sabhuku hama dzose dzekwana mai nekwana baba nevavakidzani vose vemuno mamautsi nematicha pamuvhundusi primary school. Ndoda kumatenda nemakanzela zvakare. Kana pane vandasiya mondiregera ona plaki uyo musikana tinoshanda naye kumaproject kwedu. Yazvanzi yangu ndo imwe yakabata kamera inenge ichipenda iko kumaproject kwedu zvakare. Uyo ndiye anenge ari mubiki wedu kumaprojects kwedu tichita morali dzedu zvedu. Saka naiwaya ndinopa kutenda.